Kana ndakapedza zvangu Afrika ngandipedze. Wasiya murume akasvika. Kana ndatoga ndidewo murume mukuru anochengeta chembere but ndinoti ndakabuda zvezvi ndakadzoka ndakanonokodzoka zvezvi mandesa chigunu vaneta chigunu ndinonotauna kuenzi ndinoona auchada uchada unazikana chimuramba aiwa ndichada saka uri kudei manje kana udai aiwa ndichada ndogara zvangu ndakadaro saizi yako unomakore mangani 33 apa ini ndiri kuno wechitatu pakurora kwayo ndauri wechitatu Heri mukambi jeri mavura uyachoni heri mukambi kareba tuse heri mukambi ndiripo jeri mavura aripo wewe unaenda basi ndio tutaenda tuna mambo ya chama yetu ndio ndi kwa hiyo wai ndio ndio na soko ndio kwa sababu ni machi yale kwa mkota mtijana na amoni anaona paketi hapo mtijana na amoni au jeri mavura Run magara gara. Kipekee stuoni. Cleo Ini ndikagargaini. Leo ndo tukaita matambo era. Kwa nini anokota mtaji? Musika kutaura twana makinyara. Kana bani botora ngwa kutoka. Ngona uchijana kana makusimu. Taura kugwenya claim dongo claim heri here. kuti yakudalo ndo kushukula nzambo era uchada Next. Taura ndine fitness na baba kuti pa8 vachikararamiro kwacho akanotombeka ndinoti ndakabuda zvezvi ndakadzoka ndakanonokodzoka zvezvi mandesa chigunu vaneta chigunu ndinonotauna kuenzerwa iyi munoona sei ndaenzewa hanzi ndinoona kunobuda marinda ndindainobuda ikoko vakarara kwamevhuri ndakazobuda nawo inini inonzwa tiite bote musango nhasi uno vatora mumwe mukadzi uye akaenda vakazvienderawo nezvanga vanesana kumboka wandizviziva kuti vakanesanei zvakanziwo ndo wakaendesa mukadzi wangu wakamumwaira mushonga plus nezvozvo ndokandisunga kwandakakusungai mazuva sei ndindakakusungai zvakanzi ini nezvino zvindikubva kwandabva uko ndanzwa kuti iwewe ndo wakamwaira mukadzi wangu ndo wakandisunga saka ndoda kutokutema nedembo chimusoroko chimutumbuko ndokusiya wakadaro saka ndakazoona kuti kwazvava kwedemo kuchangamira ndikabva pandiomera kandazosunga vandakumba saka pandane 2.5 months ndiri kumba kuna kuteera kana kufona wati anokuti kana akaona kuti wanotora nguva anokuisa chigunwe kutobvunza zvati vane dambudziko wesi wedhakaneka toti une dambudziko ndakatoendawo nepamurume wechikuru nchiti pamwe kuda vakuru ndo vanochengeta but wakaenda pamurume wechikuru anochengeta right titaura ino nyaya dzationa nezvazvinona munhu wamwari hanziri kundiita zvisizvo I'm sorry. heading yati kudiwe yakudalo ndo kushukula nzambo era uchada uyo mukadzi ndinomuda zvisingaiti ewa ngatinyareti ndinomuda zvisingaiti asi padhuzodzoro kana munhu wakudaro usasade munhu taura chokwadi kwete kutaura manyepe ekuti unonyepera munhu uyu mukadzi uyu zvaari kutaura kuti ndinomisa chigumwe kwete anouya kumba aenda kumba kwavo anouya na8 ndomubvunza kuti kona madzimai munouya na8 kokuma muri kupi anondibvunza kuti mashai mapureti aripo mapote aripo aya koinini mukunditsvagi ndikati ko panapa muri chii murumbori chii pano pandiri ndiri kuchaya mapote nemi kubva nditaurira kuti apa panoti panga ndinogeza ndega ndita zvanoda napa izvi kana bonde chene ndogona kuita nguva kana 2 months isina bonde naye zvari kunditaurira kuti hanhu matenda ndekunyepa akutondigadzirira nyaya ndita 2 months achiramba achitonda kutiza omba achienda kurara mukicheni dzimwe dzenguva tinodzikidzana ngejongwe panze usiku kuri kuvarira bonde ndikutoshamisa kunditaurira kuti anoita zvakati munhu kwete bonde ndinotida zvakanyanya ende ndinotoita shanje naye zvakanyanya izvo zvokuti ari kunditaurira kuti ndinoita tidzimwe kwete kunyepa right ndine nyaya yekuti ndikanga ndarora kuti kana ndichinge ndagara naye
hatongewe nyaya dzake muvhireji medu. Kungotadzirana naye minute anenge akatogadzira akatorongedza zvinhu gwede novana vangu 3 vainavo akatobaya nepakati peusika nenda igandana haachoti kunorima kana tumvura kunaya ipapo ipapa anobva paatobuda madzimai maenda. Saka izvi zvakasvika pakuti nditore mumwe mukadzi kuti gore rega rega aka anotiza ndaakaenda muzhizha mwako wokurima ndosopedza ariko somunhu wandinoda ndozopenzveredza haade kunzi ari wrong ade kunzi ari right womubatira chihuku ana adzoka anodzoka achiti zvo akazondipenzveredza akaita se akadzoka. So zvino mukadzi waneti akutondishambadza futi muvanhu kuti ava akandishandira varunga inini kutozvita zvinhu zvacho chokwadi ndinotomushandira unokuti girosa ndinotonomwe mukadzi wanenge achitoshungurudza ndino vakadzi 2 wandikanga ndatorawo chitirika wanga wakuda kuti uyu manje azive kuti ndiyo magari yakanaka ndinokuda zvisingaite mukadzi but iye manje anondisasamuka anotoziva kuti mumwe anondiditsa saka anoda kuita zvaanoda kwandiri manje nokuti anoda kuita mitemo yake kuti improper fraction yekuti inini ndinofanira kuita kuenda pasi yoenda pamusoro kana ndatongewo ini kwaari anofanira kuti azive kuti inini ndamupenzveredza ndokalife kaanoda. Pamunodzingidzana panze une musina kupfeka here ndiye takapfeka chishoti iye iye anenge kupfekawo imene hembe dzake dzimwe dzomukati usiku kavasi masikati anzinadeti ndokuda aiwa ndichade nyaya yechigunwe nyaya yekuti ambuya vanombotonga nyaya iyi havana kuya nenyaya uweri nyaya yekuti handiti kana wauya so kunodarika kuti uenzanisikuvira aiwa parisikapenza zvainonesa changamiri nyaya yekuswa chigunwe ambuya vakambokutonga varipo avapo havana kuya vatori kusamwe no asi last time patakambouya vanga varipo kodi kuya nayo vari kuuya unoziva nomusi wa 8 January unouya kana murume wako aiwa ndichade uchatora murume ndichade baba vakanisiyana 18 years amasiri kukanganisa but kabatoka vanonzi vakausiyana 18 years pakukura 18 years ndiya wako aiwa aiwa kana wena ikuenzaniwa inienzaniswa ndakanga ndatogadzirwa mushini watobloka hapasisina panga chakuitika ndopandakadzoka ndikati madzimai ndomamiriri andakaita uye akabva arongedza ndobva atoenda saka mushini hausikuseni ndakatozomira uno vanogadzira kuti vandiite but uye akabva atorova pasi ndobva atenda varaitimendai panzi togadzira mushonyi hauchada asikana chimuramba aiwa ndichada saka uri kudei manje kana aiwa ndichada ndogara zvangu ndakadaro saizi yako unomongore mangani 33 apa inini ndiri kuno wechitatu pakurora kwayo ndakuti wechitatu aiwa nipo pachangamira nditi nyaya yekuti hanzi ndakanzi ndabroka patiri 2 wechi3 ndiyakaenda nditi asi vakapinda pamangu vakati iwe ndira kutema nende munhu wakandisunga handiti kovesa vatu vangu vasingapindiri hombe uri ndimasunga inini saka ndofira kuti hanzinda nekuti orete wechi3 wacho aiwa wechi3 pandikamumwaira changamira nditi ndakamumwaira akaenda kutorwa nomhuri yake akadzoka muyadhi sisipo apa akaenda nditi ndakamuendesa futi saka aiwa ndaja ndaguta aiwa kana ndakapedza zvangu afrika ngandipedzi wasiya murume akasvika kana ngandatoga ndidewo murume mukuru anochengeta chembere but saka chembere yatadza kuchengeta aiwa chembere iri kukundika chembere yakundika chembere iri kukundika ende hana kana respect nevabereki vangu futi iwe chembere kana munhu asasati munhu anotaura makuvu nomatete ine kana kuuya kwate zvakangu handina wandakatadzira varaiti chembere yapera izvozvi ivo tezvara vangu vakayakopira mumba mangu vachitakura zvinhu munoziva musi wa 18 January toona kuti pamwe tafunga muti ayafunga muti pasisina ndodzoka zvangu changamira asi unyotsadare but kufunga muti zvimwe futi here mune imwe nyaya futi